Muri Zimbabwe awasi zvatoziva zvese kuti aiwa bepanonzi Africa Beautiful Ruined rinoposta nau rinobudisa nau dzemuAfrica nau dzinozikamwa muno muAfrica kunyange kune nau dzeSADC aiwa vanozouya muzvara nhasi votora mashoko ekupamusoro pebid aiwa 30 bid yaED vaita nezvetension iri pakati paED naChiwenga muri Zimbabwe zvashuka vanhu nokuti vanhu vasikarobofungidziri kuti aiwa zvinhu zvingasvika kuAfrica zvinhu zvikasvika kuinternational level kuti vanhu vangazvizive ravo nokunima neighboring countries mune zvima kusara mina mashoko avataura nokurudzira bo subscribe olike hotina on the bell icon tambochona mabdates andokupa pano paZim News Live nokuti vanonyanyira vachiti just in Zimbabwe the president and his first vice president are engaged in a fierce battle to represent the party ZANU-PF in the forthcoming fresh elections in Zimbabwe. Ndo mashoko ane achitaura vachiti aiwa pane katension karipo pane battle iri kuitika vachiti aiwa forthcoming my elections achaitika munext term ndiani acharepresenta ndiani achakondesta mune Zimbabwe tumbotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa zvavhundutsa vanhu vazhinji tiudzei mafungiro enyu ine mucomment section yenu musanganawo subscribe like kuntirawo the bell icon tamochona maupdates andokupa pano paZim News Live.